Atidana anonyepere kuzungaira kuti torega kuseka kuti mwana wakamitiswa. Aiwa, tinotoseka. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira nyaya yade kutrenda yade kupisa mastreets esocial media yemwana wamaititi uyo anonzi Fifi akadai kumitiswa. Ruzhinji rweZimbabwe rodai kutaura mashoko akasiyana siyana. Ndakuusai muchiona vhidhiyo notira mundudzo zvamunofunga mucomment section. Kuseka nhumbu yaFifi wamaititi zvakangofanana nekuseka kuti zuva rinobuda. It's obvious kuti munhukadzi anozongokura ozotongoita nhumbu ozongoita vana vake zvisinei nekuti mwana wani kana kuti mai vake vanoita nezvei kana kuti baba vake vanoita nezvei. Atidana anonyepere kuzungaira kuti torega kuseka kuti mwana wakamitiswa. Aiwa, tinotoseka. Mwana akamitiswa. Kamai kaya kakabuda muri kurimemba kakabuda kachiseka ritsi. Wakamitiswa kati uri hure. Kakabuda kachiseka ritsi kakamai kaya. Nasi Fifi amitiswa toseka atiregedze kuseka. Zuro ndizuro waimhanya nematondora zuchinotsvaga mahure murume umwe munhu asiri murume wako uchiseka. Kana uri munhu anoseka vanhu semusekero waunoita iwewe nekuzviita uri perfect stereo, ungadai wakagona kurayira mwana kuti asavhure makumbo achisvirwa nyoro asati aroorwa asati abvisirwa mari. No sex before marriage. Anti muri family yecheche. Mai vako ndidhibhora, vamwe mai vako vanoita mamiracle vachinwisa vanhu kokora. Iwe unoita zvechechi kauchimba apo paKalvari taona meche yaFifi painternet.